Mushure meguwa rabuda kuti mother mamamai Mazoe avachakwanisa kubhadhara rent kumba kwavanga vari uye vaevictiwa vakugara kudzimba dzekanzuru. Zvobva zvangotiradza kuti tine dzimwe shamwari dzedu dzisiri shamwari dzedu, munhu yari kuratidza kuti ari very close kuna mother mama asi ari kuburitsa information yavo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So pane vabuda pa social media apa vachipa anonymous letters dzavo kuma different groups akasiyana siyana vati ivo mai Mazoe was evicted pavaigara vasachabhadhara rent in time, vagara kuCouncil House kustock. Mama, everything will be fine, keep praying. Asi izvi zvabva zvaratidza kuti munhu uyu haasi kuuya neintention yekuti ngativanamatire, ari kuda kuburitsa pachena kuti mother vari kustruggle. Anenge achida kubvunzwa kuti is it be related kuti dedi vakaenda here kana kuti zvinhu hazvisi kunyatsofamba zvakanaka kana kuti makambani akatoregwa maawas eMaCOS kana zvimwe zvakadaro. Unotoona kuti munhu ari kuda kuproba a conversation, but manetizens ari kuti aiwa bodo, isusu we are not going to be part of that conversation. Ngatigarei tazviramba kuti munhu aunotamba naye ukampa information obva auya achizviita munhu ari kukutsvagira munamato adii kungonanga straight kunoiswa minamato angokuitira on your behalf. Vamwewo vari kuti hapana chakambooma, kungogara muCouncil House hakumbonyadzise zvachose. Zvakangonakawo zviri nani panesu tiri kuno kumutapa section 7 pagweru apa. Vamwewo ndo vari kuti zvakare makuhwa ako hana kana basa rese nekuti mother vane 3 properties muUK. Saka zvauri kutaura izvo aiwa bodo tazviramba. So guys, ndo zviri mumastreets izvi kuti pane vamwe vanhu vatinonyatsoziva kuti mamero kubva kudhara. Ngatirege kutamba navanhu vakadaro. Let's close our social circles ave very small, especially in terms of friendship. Nekuti zvinozobuda mumastreets umu hauparadzwi nevanhu vasiri vekuziva, unoparadzwa nevanhu vepedo. Mother vana kumboviga upenyu hwavo, chero masikitsa avo vanongoitira pa whatever house she stays in, and isusu tinongoona zvese izvozvo zvakaoma hazvo. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like and subscribe.